vafambi vese kutungamira zvampupurizo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseure ngezvakaipa mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwa Jesu rindionese mbiri kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Kwaziso kwamuri vana vaMwari, ndoda kukukwazisai mose muzita raJesu muponesi wedu. Toda kutenda Mwari nemukana wanoramba achitipa wekuti tive nenguva yekudzidza shoko rake. Nawo ukadzidza mukati meBhaibheri shoko raMwari, pane imwe pfungwa inoramba ichitsinira yekuti ishoko raMwari rinopa vasina mano njere. Ishoko raMwari rinopa vasina mano njere. Nawo mukati menyika ino yatinorarama, vanhu vazhinji vazara mukutadzira Mwari. Ukadzidza mukati meBhaibheri, vazhinji vakaita sana naManase, vazhinji vakaita sana Efraimu vaingotadzira Mwari mukati meBhaibheri. Asi Bhaibheri rinobva ratiudza kuti Jesus is the friend of sinners. Jesu ishamwari yavatadzi. Pane dzino nguva toda kudzidza kubva kubhuku raLuke. Luke chapter 19 ndichaiverenga pano kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 10. Wakapinda Jeriko akapfuura napakati. Zvino murume waivapo wainzi Zakeyo. Iye wakanga ari mukuru wavateresi uye waiva mufumi. Akatsvaka
kuona Jesu kuti ndiye ani, asi wakanga asingagoni, nokuti wakanga akafupika. Ipapo akamhanyira mberi, akakwira mumuonde kuti amuone, nokuti wakanga opfuura napo. Zvino Jesu wakati achisvikapo, akatarira kumusoro, akati kwaari, Zakeyo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Iye akakurumidza kuboroka, akamugamuchira nomufaro. Vose vakazviona vakanyunyuta, vachiti wapinda kundogara nomurume uri mutadzi. Ipapo Zakeyo akamira akati kuna She, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu, uye kana ndatoyera munhu chinhu chake nokunyengera, ndinomudzosera zvava zvina. Jesu akati kwaari, ruponeso nhasi rwasvika paimba ino, nokuti naiyewo mwanakomana waAbhurahama. Nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya muzuva ranhasi wobva wauya kwatiri uchiti iwo Jesu anopfuura nepakati. Ngatinamatei. Ishe makanaka makatendeka, maita basa nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Yakwana zvino nguva ino yekuti shoko renyu ritaurwe. Tokumbira Mwari muzarure ndangariro dzedu. Apo tichapedza kutaura kushoko renyu, tibve pade kumwe kutenda tichienda pakutenda kuri nani. Rimwe zuva kudenga kwanaka, isu tose nemhuri dzedu toda kuponeswa. Muzita raJesu tokunamatai, amen. Luka ari kutiudza nyaya yakaitika paJeriko. Jeriko iri munyika inonzi Palestine. Nyika inonzi Palestine igwenga. So vaifunga kupedza nyota vose vaiuya paJeriko. At that time Jericho ndo maigara vakuru venzvimbo. Zvakadaro zvekuti ana Herod the Great vakatouyawo vakavaka paJeriko. MuJeriko ndo maisangana nzira dzaibva kumativi mana enyika dzaiuya kuzokonveja muJeriko. Saka vaitengesa nekutengeserana vose vaiuya paJeriko. Now Bhaibheri pavhesi ya1 rova yati vakapinda Jericho vakapfuura napakati. Now verse 2 is introducing us to a certain man. Zvikanzi pakanga paine murume wainzi Zakeyo. Zvikanzi iye wakanga ari mukuru wavateresi uye waiva mufumi. Now regai timbodzidza zvishoma pa the name of Zacchaeus. Now ukadzidza the New Testament yose yakanyorwa nechiGriki. Now regai tidzidze the name Zacchaeus. The name Zacchaeus ukaridzidza zvinongoreva kuti pure, kuchena. But tarisa upenyu hwake nezvinoreva zita rake zvakasiyana. Now Zacchaeus, zvikanzi he was a tax collector. Akanga ari tax collector. Vakanga vachibira vanhu, vachitorera vanhu. But ukadzidza Zacchaeus hanzi he was a chief tax collector. Kureva kuti tax collector aiti apinda mukati metaundi, vatanga kutorera vanhu mari dzavo zvisiri pamutemo, vaizoenda kuna Zakeyo kunomupa nekuti ndiye akanga ari mukuru wavateresi. But now Bhaibheri rakutiudza kuti Zakeyo, but Zacchaeus zvinongoreva kuti kuchena, but upenyu hwake nezvinoreva zita rake zvakatosiyana. Ndo dambudziko raitika mukati menyika inoyi. Tane vanhu vakurarama zvisingareve mazita avo zvimwe zvacho. Pamwe pacho mukati menyika inoyi makazara ana munyaradzi vanochemedza. Mukati menyika inoyi makazara ana purity vazere neutsvina. Mukati menyika inoyi makazara nana Messi vasina tsitsi. Vamwe vacho vanochemedza vamwe mukati menyika inoyi. Zvikanzi nevhesi ya3 Zakeyo akatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani. Now ukaenda nekuchiGriki mbijana izwi riri kushandiswa apa rekuti kuona Jesu kwanga kusiri kuona kwekuda kungoona body viewing, but he was looking for an intimate relationship with Jesus. Where do we find the intimate relationship with Jesus? For the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Saka Zacchaeus akanga asiri kungoda kuona Jesu kuti ndiyani, aida kutsvaga kuti mwanakomana wemunhu chiko chaakamboira panyika panapa.
vhesi 4 yevhe achitaurira zvikanzi ipapo akamhanyira mberi akakwira mumuonde kuti amuone, nokuti wakanga apfuura napo. Nawo rangarira vhesi 3 ati ipapo Zakeyo akatsvaka kuda kuona Jesu, but nemhaka yekuti akanga akapfupika, he was short in stature, akanga asingakwanise kuti pamusoro ivanhu ndokumbira kuona Jesu, nemhaka yekuti vanhu ivavo vasitoda kumuona, vari kumuti iwewe uri pavhu unotibira mari dzedu. Saka Zakeyo dai akangoti pamusoro indokumbira kupinda, vanhu ivavo vaigona kutomutaka namabwe, but Zacchaeus chandofarira ndechekuti haana kuda kuzvitarisa pamusoro peurema hwake, haana kuda kuzvitarisa nemhaka yekuti akanga akapfupika. Kunyange akapfupika kudaro, akati apa vanhu vari kundirambidza kuti ndione Jesu, saka ndoita sei? Zacchaeus kunonzi akamhanyira mberi, akamhanyira to that crowd, akavapfuura. Ndokumhanya kunokwira mumuonde. Zvikanzi akwira mumuonde kudaro, zvikanzi Jesu akazoti opfuura napo. Now verse 5 yozochitaurira kuti now Zacchaeus akwira mumuti, Jesu azosvikawo pamuti wakanga wakwirwa naZacchaeus. Pavhesi 5 yobva yatiudza kuti zvino Jesu wakati achisvikapo akatarira kumusoro akati kwaari, Zakeyo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Nawo pane zvinhu 3 zvakaitwa naJesu paakasvika pamuti wakanga una Zakeyo. Jesu number 1 hanzi akati achisvikapo, number 1 akatarira kumusoro, number 2 ndobva aona, number 3 ndobva azotarisa, ndobva azotaura. Ndo ode yashayikwa muchechi yanhasi. Tane vanhu vanongoti vakatarira, vanongotarira asi avaone. Ndosaka pakauya munhu nhasi akauya achida kugara newe pasaidi pako, unomuti usagara apa pane murume wangu. Mhaka ndiyei wangotarisa ukaona kuti munhu asi hauna kuona. But chii chakaonekwa naJesu mumuti? Jesu akaona mutadzi who was anxious to see him, saka hataizorambidza munhu kugara, nemhaka yekuti Jesu ishamwari yavatadzi. Point number 2, koita vanhu vanongotarisa mukati mechechi asi havachagona kutaura. But Jesu paakasvika pamuti pakanga pana Zakeyo, akamutarisa, ndobva ataura kuti Zakeyo. Dambudziko nderekuti vanhu havachangotaura, vanhu vakungotarisa chete asi havachagona kutaura. Ndo dambudziko raitika mukati mechechi yanhasi. Maelders mazhinji vakungotarisa chitema chichiitwa nemayuthi, but havachagona kutsiura chitema. Ndo dambudziko raitika nhasi. Vakuru vechechi vakungoona, but dambudziko nderekuti havachakwanisa kutaura. Ndo dambudziko raitika iri. Pamwe pacho hama dzangu, ngatitsurei chitema, ngatisangotarisa chete. Pamwe pacho vamwe vacho vanotya kutsiura chitema, nomhaka yekuti pamwe baba vacho ndo vanopromota mabusiness echechi. Saka pamwe pacho hama dzangu, musatya kutsiura chitema, ngatitarisei tobva tataura. Nekuti tikada kungosiya zvakadaro, tichingoti tikatarisa, tozvisiya toregera kutaura. Pamwe pacho vamwe vana vanokura vane musikanzwa, nemhaka yekuti mwana wemunhu ane mari muchechi. Saka musikanzwa anenge achiita muchechi, maelders maakungotarisa, mapedza kungotarisa kudaro hamuchakwanise kutsiura. But Bhaibheri rinoti rovedzera mwana achiri kukura. But dambudziko nderekuti ukaregera ukatsiura kamwana ikako, pakachakura kachakunyadzisai mukati menharaunda. Pakachakura kachatanga kachituka, kanotanga kachituka vanhu, kachiti puteke puteke. Pakanozokura kanozotanga kutuka mashoko makukutu, nemhaka yekuti takatadza kukatsiura kachiri kadiki. Zvikanzi naJesu, Zakeyo, buruka, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Chandinofarira ndechekuti Jesu haana kumirira kuti vanhu vatoende kudzimba dzavo. Nyaya dzaJesu dzinoitwa pacrowd. Jesu haana kuda kumirira kuti vanhu vapfuure ndozopedzerana naZakeyo. Nyaya dzaJesu dzinoitwa pakazara vanhu. ZvaJesu hama dzangu zvinoitwa vanhu vese vachiona kuti mukomana ushuva akasarudza Jesu takatarisa. Kun'anga ndo kunoitwa usiku muchiita zvekunyangira, but zvaJesu zvinoitwa munhu wese akatarisa. Zvikanzi neBhaibheri pavhesi 6, iye akakurumidza kuburuka
akamugamuchira nomufaro. Now Zacchaeus aburuka paya zvikanzi ipapo akakurumidza kuburuka akamugamuchira nemufaro. Ukadzidza hama dzangu, nyaya dzekugamuchira Jesu ndiwe unomugamuchira. Nyaya dzesalvation ndiwe unotogamuchira Jesu, asi Jesu iwo anokugamuchira. Saka hama dzangu, mukati mesalvation ndiwe unotogamuchira Jesu. Zvikanzi naJohn chapter 1 pavhesi 12 zvikanzi vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vanakomana kana vanasikana vaMwari. Saka nyaya dzeruponeso hama dzangu ndiwe unogamuchira Jesu. But dambudziko rangu i1 nekuti nyaya sei yatambwa mumaziso emaprista echechi, nyaya sei yatambwa pamberi pevanhu vechechi, nyaya sei yatambwa pamberi pemadhikoni. But dambudziko rangu i1 verse 7. Vese vakazviona vakanyunyuta vachiti wapinda sei kundogara nomurume uri mutadzi. Ndo pane dambudziko rangu apa, kuti vanhu vese vakaona this scenario, vanhu vese vakaona this event yekugamuchira kwaZakeyo Jesu, yekukwira muti kwaZakeyo achiburuka, vanhu vese vakazviona zvikanzi vakatanga kunyunyuta vachiti wapinda sei kundogara nemurume uri mutadzi. Regai ndikudzei vana vaMwari, mubvunzo wangu ndewekuti who gave them the power to say Zacchaeus is a sinful man? Ndiani akavapa simba rekuti vati Zakeyo uri mutadzi? Nekuti hama dzangu, ukaona nemaziso ako kuti ningi mutadzi waMwari, nekuti chitema kutyorwa kwemutemo. Saka iwe unewako mutemo watyorwa wabva wasvika pakuti Zacchaeus mutadzi waMwari. Hama dzangu, don't judge kana usati waMwari. Zvikanzi vakatanga kunyunyuta zvikanzi wapinda sei kunogara mumba memurume uri mutadzi. Ameno akavaudza kuti Zacchaeus mutadzi ndiani, nekuti iwewe kana wakuona minzwa iri muziso remumwe, kana yako iri muziso rako uchitadza kuiona, saka sei vaijaja Zacchaeus kuti Zakeyo mutadzi? Nekuti kana pamwe pacho pa this crowd I hope kuti pakanga pato nempavha dzanga dziripo, pakanga pato nemhombwe dzanga dziripo, pakanga pato nevaroyi vakanga varipo, but iwo hapana akavapomera kuuroyi hwavo, hapana akavapomera upombi hwavo, hapana akavapomera umbavha hwavo, but iwo vakwanisa kusimudza muromo wavo vachiti Zacchaeus mutadzi. Who gave them the power to say Zacchaeus is a sinful man? But verse 7 vataura zvikanzi vose vakazviona vakanyunyuta vachiti wapinda sei kundogara nomurume uri mutadzi. Zvikanzi ipapo Zakeyo akamira akati kunashe, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu, uye kana ndatoyera munhu chinhu chake nokunyengera ndinomudzosera zvava zvina. Zvikanzi Zacchaeus, buruka nekuti ndoda kugara newe mumba mako, buruka ndoda kunodya newe mumba mako. But mubvunzo ndewekuti ko sei Jesu muri kuda kudya mumba maZakeyo? Sei Jesu muri kuda kudya mumba maZakeyo? But ndobva tarangarira tiri kuchikoro, ticha wangu eshona anobva ati shona, anobva ati ukama igasva unozadzikiswa nekudya. Ukama igasva unozadzikiswa nekudya, hama dzangu. But sei Jesu mada kudya mumba memutadzi? Chaperere chikafu kumbe kwevanhu vechechi, chaperere chikafu kumbe kwaDorcas leader, chaperere chikafu kumbe kwamaelder, chaperere chikafu kumbe kwavakuru vechechi, chaperere chikafu kumbe kwavafundisi. Ko sei mumba maZakeyo Jesu? Zvatambotanga kutaura pano tikati Jesu is a friend of sinners. Jesu ishamwari yavatadzi. Kuna Jesu kune nzvimbo yavatadzi. Zvikanzi ipapo naZakeyo akamira va pakati pekudya naJesu, va mukati memba yake. Zvikanzi Zakeyo akamira akati, Ishe, kana ndatoyera munhu pfuma yangu nekunyengera ndichamudzosera zvava zvina. Zvikanzi ndichaendesa pfuma yangu kuvarombo. But mubvunzo watinofanira kuita ndeyekuti akaudza Zacchaeus kokuendesa pfuma ndiani?
akaudza Zacchaeus kokwanisa pfuma ndiani, nemhaka yekuti Zacchaeus pamwe handizive, pamwe nekuti Jakobho akunyora anoti chiKristu chaicho kuchengeta shirikadzi nenherera. Saka Zacchaeus akamuudza kokwanisa pfuma ndiani. Svika nevhesi 9 ipapo akati kwaari, ruponeso rwasvika paimba ino, nokuti naiyewo mwanakomana waAbhurahama, nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Zvikanzi ruponeso nhasi Zacchaeus rwasvika paimba yako. Zvikanzi naiyewo mwanakomana waAbhurahama. Zvikanzi nekuti mwanakomana wemunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Ndosaka Jesu akauya panyika panapa, akauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Jesu ndo akanga riri basa rake, kungouya panyika panapa akauya kuzongotsvaka nekuponesa vanhu vakarasika. Kunyange wanyura hako mukati mematope hama yangu, but Jesu chaakauya panyika panapa ndechekuda kuponesa vanhu vakarasika. Rangarirai akarembera pamuchinjikwa, anodanidzira kuti zvapera, tetelestai, it has finished. Dambudziko nderekuti chaiti zvapera, kunyaya kuti iwewe hama yangu kunyange wanga uri mukati mematambudziko akaita sei, zvapera. Wane simba rekuti unokwanisa kudzikinurwa mukati meropa renyenye. Rangarirai Jesu akarangarira pamuchinjikwa. Kuna vazhinji vakatanga kumutuka, vazhinji ndotorangarira kuti kune dzimwe mheta makumbo dzakanga dzichirwara but dzakakwanisa kunofamba dzichidodedzera kuti Jesu ngaurayiwe. Kune mamwe mapofu akanga asingaoni akarapwa naJesu but ndo vakatanga kudedzera kuti Jesu ngaurayiwe. But kune vamwe zvimumumu zvakanga zvisingataure but ndo zvakatanga kudedzera kuti Jesu ngaurayiwe, nemhaka yekuti vakaitirwa zvakanaka naJesu but dambudziko nderekuti iwe vakutanga kudedzera kuti Jesu ngaurayiwe. Ndo dambudziko raitika mukati meupenyu hwanhasi. Jesu akaenda mukati merwendo rwekurwadziwa, akapinda mukati merwendo rwekutukwa, akapinda mukati merwendo rwekupfekedzwa korona yeminzwa, ropa rikavhinza kuti iwe nhasi tidaidzwe kunzi vanakomana kana vanasikana vaMwari. Ndosaka John chapter 1 pavhesi 12 ichiti kune vese vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vanakomana kana vanasikana vaMwari. Hama yangu, mukati meupenyu huno tingararama, mukati meupenyu huno tingararama tichitadzira Mwari, asi simba rekubuda mukati mematope ririmo. Simba rekuti tirege upombwa, simba kuti tirege kuba, tirege makuwa ririmo mukati meropa raJesu. Hama dzangu, kunyange zvose zvikarema mukati meupenyu but Jesu anokwanisa kutipa simba. Zvikanzi vese vakamugamuchira akavapa simba. Zvikanzi naPauro, ndanga ndiri punhu ari pakutambudzika, ndiani chandisunungura pamuviri werufu. Now Pauro painyora this text aiona kuti munhu akatakudzana nechitema, munhu akatakudzana nekuita zvakaipa mukati meupenyu, ari munhu akatakudzana nemuviri werufu. Ndosaka aiti ndiani anokwanisa kundisunungura pamuviri werufu rwakadai. Anoenderera mberi achinyora kuna zvakazarurwa zvikanzi, behold I knock at the door, but whilst I knock at the door the handle is inside. Jesu haakwanisi kuvhura door nepanze but the handle is inside. Ndiyo unokwanisa kumuvhurira kuti apinde mukati memwoyo wako. Pamwe pacho Jesu haafose munhu kuti apinde mukati mauri, but Jesu haaite zvehasha zvekupwanya madhomo, but Jesu anongoda kuti wazarura Jesu, wazarura mukova, iye opinda ogara newe. Upenyu hwako wotanga kurarama hune tariro, upenyu hwako wotanga kurarama huri hwakanaka, nemhaka yekuti Jesu anenge ava mukati mehana yako. Kana uripo nhasi unoti, Mwari, ndaona kuti you have a friend of sinners. Ana Zacchaeus vaibira vanhu, ana Zacchaeus vakanga vari matax collector, dziri mbavha dzese tomboda kuonekwa kana pakati penharaunda, but makaita ukama naye, pakupedzisira makapinda mukati memba memake, makadya naye, mukarayira naye chirayiro chatenzi. Saka pane dzino nguva regai tive nenguva yekunamata. Ishe makanaka makatendeka, maita basa neshoko renyu rinogara nekusingaperi. Ndiyo rega rinokwanisa kutidzora pazvitema zvedu zvatinoita, ndiyo rega rinokwanisa kutitsiura
pane zvimwe zvakatadzwa kutsiurwa nemabereki, pane zvimwe zvakatadzwa nemajeri, asi pamwe pacho Mwari shoko renyu ndiro rinokwanisa. Pamwe pacho takakutadzirai, zvatakakutadzirai Mwari hazvititendera, takatadza zvekuti tosvika pakutadza kutonzi vanakomana venyu, asi shoko renyu Mwari rataura nhasi, you are the friend of sinners. Chatokumbira Mwari ndechekuti ukama hwakanaka nemi huve pamberi pedu. Maita basa, nyasha dzenyu dzigare nokusingaperi. Muzita raJesu tonamata, amen. Dai Mwari vangakomborera kuverengwa kweshoko rake, amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi yanotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore